Panguva ino vanhu voya vachitaura mashoko achiti aiwa munyika yeZimbabwe hamusina opposition, vachiti aiwa vanhu they must support Bob Shogeza just because ndiye munhu ari kuuya achitaura panguva ino achipa vanhu promise, achibvisa nonsense dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Panguva ino pari kuonekwa kunzi opposition it has been destroyed. Panapa hapasiporina kana opposition aiwa iri kunyatsoratidza kuti yakati tsvikiti. Panapa mukatarisa kubva kunana MDC vana Triple C and the likes vanonyatsoratidza kuti panguva ino they are silent. Panapa vanhu vachiona Bob Shogeza achingapinda kunyange people they've got trust when the opposition leader ari kugonozunjamisa. Panguva ino vari kuti Bob Shogeza ndiye munhu akachibata ndiri wasubscribe like on the bell icon. Tipinda pa post repostwa naMajara Jairus anokuda pachinyorwa pachinzi there is no opposition in Zimbabwe currently. Vari kudya are quiet. This is the only man speaking about freedom in Zimbabwe. Manje. Let's stand with him. You are free to call it nonsense, but it is better to listen to his nonsense than those who have no promise or plan. Architect Blessed Kesa. Panapa ari kuachiti aiwa yes tikuzviona kuti ndo zviri kuitika. Kune vamwe vanhu vanozviti tuma opposition tuma opponents at the ruling party, but ivo vari kudyawo ne the ruling party vachiti aiwa isusu we cannot praise that just because those guys hapana pavangazombotaura zvinoenda against the regime. Vari kutaura vachiti aiwa zvitori nani titosapota Geza nokuti ndiye aripo the man of the match ari kuuya achikula up difference achiti aiwa zviri kuitwa ne the regime hatisi kuzvida, pane vanhu vakangonyarara zvavo but vachizviti maopposition leaders. Mashoko ari kuda panapa achitaurwa nevanhu hati kuona people panguva ino vakutoda change aiwa vachadi zvisina basa munyika yeZimbabwe. Vine comment section medu kuti mafungiro edu musaona subscribe or like, turn on the bell icon.